Taura. Ini zvandiri zvinozvana kana preparation. Sazvinhu zvinondirwadza. Murume ari kuramba kundipa preparation. Waya preparation waya kuna Mambo. Mimba ndo yako. Waita sei mimba nasawo chamuda. Pane zvikombero zvingosvika. Muraiti mupe shere nokuti wata chamuda. Tezvararo ndiwo ripo. Handi kuchachimendewe. Handipanzi pfuma. Vana 2, mombe 2 dzedanga. Umaine masungiro 4. Akambokusungira here kupa mutiji zvimwe? Asati. Okay, 2000 USD. Musambo zvisepa. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Yeah? Iwe murambe uchitaurisa tichinzwa murambe. Mimba ndo yako. Waita sei mimba nasawo chamuda. Pane zvikombero zvingosvika. Muraiti mupe shere nokuti wata chamuda. Tifurumbidze shamwari vanhu vakawanda vada kutaura neni vandakamira kutaura navo. Une vana vangani nayo? True. Nhumbu nechi? Nyara apa mushoko. Nhumbu nechi tu? Tezvararo ndiwo ripo. Handi kuchachimendewe. Handipanzi pfuma. Vana 2, mombe 2 dzedanga. Umaine masungiro 4. Akambokusungira here kupa mutiji zvimwe? Asati. Okay, 2000 USD. Musambo zvisepa. Mombe 4 plus 2000. Bisatendora zvekutongana nate zvakapachigara. Kurumbidze. Tikurumbidzire tuone. Kuramba kwaita mwana wekushatora nguva kuti unofanira kukumidza kubhadhara bhosi kunokurwadzisa kuti ukatasadumbura naro. Unongochikoita mutigiti chiteno vano vanoisa. Ukusika mari ndeyako mutemo kuti ukatonga nomukwasha padara anokusumudza. Tora mari. Right. Next koto wewe utarisa pfuma yako. Tatopedza. Enda unosign. Dismiss. Next. Yeah? Vakashanda kana vakashanda ngavaende kuna nakagogo. Kana musina unzwisana come back. Tango enda unosign. Vakashanda chii zvakanyanya kukosha. Mota nemba zviri kupi? Ngavatanga vamboita discussion vanonoti vanowirana kana paramba tongoita sipana. Enda unosign office zvakataura. Mukomana anofanira kukumidza kuita payment ndoda kuti marambire ake anodzimba. Mutumakosa. Chedzakagoga wewe kuno. Wakasungura mwana ngoya nemzimai wako wetsira mwana. Akura kusvika. Hapana chaanoudza. Hapana chaanoita chero kumusha kwawo hapana chaanoita. Saka ini ndakabvunza kuti zvekufamba sei ndinoda kuti pamboenda mukati ndichikuchengetera here mwana wangu uri kutadza kumuchengeta. Saka ipapo paita kugadziswa mwana. Because ndinongomuchengeta hapana chaari kubhadhara kana senti. Problem ndeyako. Iwe tsitsi dzako dzakanyanyisa. Ukaverenga paBhaibheri panoparira kuti Jesu paakasvika mutemberi achima temberi inotsvina akatora shamhu akaranga kutemberi ikava tsveni. Mwana wako aifanira kunge akungoenda kumaintenance. Very there. Aifanira kunge achienda kumaintenance papasina need yekuswera kutaura kutaura izvozvo. Because nyaya iriko ndeyekuti munhu wako asenzeke naye. Wanyatsoda kuti unyatsoona kuti ari rafu. Tarisa marambire aita mwana wako. Aita digit aunoti apedza zvomukati zvezvapera. Divorce hapana. Ndachada mwana wako. Unofanira kunzwisisa. Unongochita mwoyo mukuru ndimaorera. Proverb inodaro but kwatiri kuenda hapana.
Because vana vari kushungurudzwa mudzimba. Wanzwa kutaura? Musoko avo here? Right. And nyaya iripo ndekuti vana vari tu vane zvinhu zvavo zvavakasenza vese. Imboendai munoita kana mapedza mudzoka kundoda kuchinzwa. But kurwadzisana because vakasenza motikari nemba but nhasi ava kuti divorce apa amusiyane mimba kudai zvinodzimba izvo. Taura. Inini zvandiri zvinozvanakana preparation. Sazvinhu zvinondirwadza murume ari kuramba kundipa preparation. Waya preparation waya kuna Mambo. Ndo saka ndati waya kunani? Kuna Mambo imboendai panze modiscuss. Iwewe kana una atete vako kana hanzvadzi dzako, iwewe kana una hanzvadzi dzako kwete baba vako, endai munodiscuss nyaya ita kupe munhu wombodiscuss endai panze.